Right, nhau iri pano ndeyekudai. So ndoda kuti tizivisane chinhu one, kuti dzimwe dzenguva zvinhu zvinoitwa naMwari zvinoita kuti mufunge kuti maybe, I mean, kana munhu akashandiswa naMwari, vamwe vanhu vanoti vakashandiswa naMwari vofunga kuti kana vanga vasiri ivo, zvinhu izvi zvaitadza kusazoitika. Vamwe vanhu vakashandiswa naMwari vanoramba vachingouya nereference iyoyo: "Ndini ndakakudai, ndini ndakakubetsera kudai, ndini ndakakubetsera kudai, ndini ndakakubetsera kudai," as if to say dene vasiri ivo vanhu ivava vangadero, zvinhu zvavasingafi zvakaitika. Ndombokupai semufananidzo. Umwe munhu anogona kubetsera kuenda kuBritain, kuenda kumhiri kwamakungwa, kuenda kuSouth Africa, kuenda somewhere kukutsvakira basa chako chaiko, agosvika pastage yekuzvirova dundundu kuti, "Ndini ndakakuunza iwewe, ndini ndaka." Let me tell you something, guys. Hazvirevi kuti kubatsira kwakaita munhu ikoko, munhu iyeye anga asingazofi akaenda kunhu kwawamubetsera ikoko. Just because ndiwo wangoshandiswa naMwari kumubetsera, hazvirevi kuti deni wanga wakarega anga asingafi akakuenda. Ndo pamunoita mistake chete papo imi. Jona iye uya, Jona uya paenda kuNinivha akaramba. Kana Mwari vakagona kuti hove imumedza pedzera ave kunhu kwaanga asingadi kuenda, you're telling me kuti svimari zvawakapa munhu iye kuti akwire ndege, ukati azokudzorera, zvaakatokudzorera futi, ndo zvauchiri kuramba uchingomupa reference: "Ndini ndakakunza kuno, ndini ndakakuisa mhiri, ndini ndakakunza kuno, ndini." Listen, vanhu takafanana nemakapu ari mudisplay, ndingakuti makapu ari mukitchen. Kapu iri mukitchen ikamwirwa tii nhasi, inogona kuzvirova dundundu: "Dene ndisirinda usina kudira tii mandiri, dene ndisiri tii mandiri, de usina kuguta." Inogona kuzvirova ndundundu ichifunga kuti muridzi wayo iwewe muzvina kitchen, your life depended on kushandisa kapu iyoyo. Vamwe venyu munomira pamakabata pfudzi, makabata muchiona kuti dene ndakanga ndisirini, vana iva vade vasina uya Britain, dene ndakanga ndisirini, vana iva vangade vasina kupedza chikoro. No, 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 let me tell you, munhu wese ari panyika anongoshandiswa naMwari, senge zvandataura zvemakapu ari mukitchen. Right now ndine makapu hobho mukitchen, but ndikada kuita tea right now, handisi kutomboziva ndonoshandisa tea rudzii and handisi kutomboziva ndoshandisa kapu rudzii. Ndinogona kungosvika ipopo, ndoona imwe iri musinki already yambomwirwa nemwana wangu, ndobva ndati, "Ah, rega ndingosuka iyi ndiishandise." Panomboenda kucupboard uko, hazvirevi kuti dene mwana wangu anga asina isa iyo kapu musinki, ndicharega, ndicharega kumwa tii. Muri kuzvinzwisisa? Torai mukana unoyu muchinzwisisa nyaya iyi. Vanhu vese vava muri kutaurira kuti makavabetsera, hazvirevi kuti Mwari dene wakanga waramba kuvabetsera, dene wakanga waramba kutenga tiketi, dene vanhu aiva vangadi vasina kuuya kumhiri kwamakungwa. Chizviziva izvo zvokubva nhasi, vanhu ivo vaingozouya mhiri kwamakungwa despite kuti wavabetsera kana unavabetsera. Ndo mashandiro anoita Mwari. Iwewo wakangoshandiswa semudziyo naMwari. Don't act special kuva navo and don't try kuda kutsvaga return favor kuti, "Ndakakubetsera, saka betserawo vana vangu." No, it doesn't work like that. Chikwangwani chabetsera munhu kuenda kuLondon, kuenda kuHarare, chakanzi Harare 40, hachifangi kuzvirova dundundu: "Ndini ndakakuratidza kuti Harare yaiva 40 kilometers." Nyange wanga warega kuchiratidza kuti Harare 40, kana angangoramba ari mutara iyo achinda akadai, after 40 kilometers aingoona asvika. Yes, chikwangwani wabetsera kumubetsera hako munhu ika, but hazvanga zvingambofi zvakamukonesa kusvika muHarare. Zvizive izvozvo. Munhu wakabetsera kuenda mhiri kwamakungwa, dai akangoramba ari mugwara iroro, paingomukawo umwe munhu kumubetsera. Even chikwereti chacho chaicho, munhu wari kubetsera pamari kuti adzidze, apedze university, gomudzora, dena wakangongorega, paingomuka futi umwe munhu aingoshandiswa naMwari kuti abetsere. Kumubhadhara kubhadhara kusvika angopedza chikoro. Saka ngatizviregei izvozvo, tingotenda Mwari kana tashandiswa naMwari. Toti, "Thank you, Jesus, for using me." Asi tisada kuzobata vanhu ransom kuti, "Oh, ndini ndakakudai, ndini ndakatomusimudzira, anga asina kana hembe uyu, ndini ndakatomusimudzira." Madzidza chidzidzo palive ino. It's one of the shortest lives I've ever done. Thank you so much. Have a good night. I love you all.